kuti atotanga right mastreets esocial media maninoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba ndinayo nyaya yandiroda kuti haisi kusekesa zvayo bva ndiri kutongoseka zvatiri kuita kamera meni wangu anoganga handizvo ndotanga kutongoplaya ndamedza buti anyway ndo zvatovapo vazukuru zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vangu aiwa ini ndinofara vazukuru maputa anonaka kambani inozikwe ndofunga ndatorova maybe 10 nhasi kana 11 mapaketi anonaka right dai vanga vakandipa basa ndatomaketa izvo zvimanje kambani yacho anonaka asi havadi kundipa mari ndiro zvikudi kwese kwamuri muvazukuru vangu so nyaya iripo vazukuru inyaya yekuti zvoni yepetition ndauya nenyaya yepetition yemusikana uya akashayikira pashrine yekwamarange indatosainawo petition vazukuru ende vanenge vachidawo kusaina munongotudza tovatakupai link rachona motonosaina handiti so vazukuru ndati ndiuye futi ndizokuzivisa kuti mapurisa atanga kuinvestigata nyaya iyi nyaya yemusikana uya akashayikira pashrine handiti vachiinvestigata kudaro ndati futi ndiuye zokuradzai bhinya ranga rachibhinya mwana handiti blazi wekubhinya mwana ndivava natsovaonai ndo munhu wachiona iyeyo zvinoitawo here izvo vazukuru zvinoita dai kwaikutonziwo maybe mwana mudiki pama17 16 years kwete kuti ndobva ndatopererwa kupererwa chaicho chaizvo mapurisa mukabata mhondi dzakadaika itai muchikanda mujere kii dzachona mokandira kure because they don't deserve to be walking freely vanhu vakadai handiti ndochandati ndisvitsa mvura ndochandati ndiuye kuzokuzivisa zukuru zviri kuitika mastreets esocial media nyaya dziri kutora nzvimbo so from uncle saying the only Zimbabwean uncle pachannel pedu vazukuru totenderwa kuita tichidi zvatinenge tichiita for now tichiti much love